Nyaya iri pano tinoda kutarisa zvigozhero takatarisana nenyaya yedziwa mupengo COVID-19. Zvikuru sei takatarisana nevanhu vakaremara. Asi mukati mezvigozhero vanhu vagara vane zvirehwa-rehwa. Sekwedu ku-Epilepsy Support Foundation vakawanda vakauya vachifona kuti handizorwari here zvakanyanya. Taitovatauririra tikati aiwa kwete, hapana chinomboitika. Zvakangofana nemavitamini, majekiseni mamwe amunongobayiwa. Vane urema nevasina, ngative muchengetedzi wemumwe wako. Kana muchinge maonawo kuti pakati paita vari kubaya majekiseni ekudzivirira, tibatsireiwo kufamba sevanhu vane urema, nekuti tese tine kodzero yekuti tibayiwe tirarame pamwe chete. Iyo social media iyi ine pahuviri, inogona kuita zvakanaka uye inogona kuita zvakaipa futi pa. Asi takaonawo futi kuti ndo imwe yenzira yatingashandisa kufambisa ruzivo kuti vanhu vange vachiziva nekugadzirisa zvirehwa-rehwa zviri kutaurwa.